kuchubve mafuta mzalache anoporeswa kunyange wakaite zvivi unoporeswa ipapapo ndode kupesana nangu apeno kuzoduduka zvine izvi ndizve here bota kuti kunyange wakaite zvivi handiti uchazvikangamwirwa inini here ndakaite zvivi kana kuti iwewe ndonyengetera wakaite zvivi ndiona kukangamwira kuti ndenge ndachema kuti mwari mandiurayira dumbu ngei inini ndati ndiwe dumbu nezvivi indachema ngoshamwari hwedu hedu kuti mwari munditorera dumbu iye mwari wandinoda kumuuraya ngokuti dumbu wakashatawo hautereri ini kwakuti munditorera ndozotamba nani vhesi roti nyangwe wakaite zvivi mwari uchamukangamwira ngokuda kwemunyengetero wangu wakadini wakanaka unokumbirwa saizvozvo Zvinongo uya wanditi imongoona saka rugwaro rwakati 2017 parosi pamubatanidzwa wakati vakomana vepabheri yanga kachinjira nekuti vaitarisisa inei makagara mungonyeperwa ndini ngokuti hapana pamunoona munopaona papi saka vamwe muchiziva kuti mosumwera mutaudze izvizvo nokuti nekumba yamuerengi bhaibheri hamuna amen munotedu munoamba yakusumukira pano kuti verenga ipapo papi wakambopaerenga utazosika nzisiki pano isi tine nguva yekuerenga isi ukandisvikira nguva inogara pachimengo nebhuku ndiri ndega ndichiverenga ndinawo ese ndinofamba nawo mabhuku handisii kumba ndatosiya mistake ndinga ndati kuti mukadzirongedza hauzozvizivi kuti hei futi yaifani kusarai nifani kuenda kuti ine basa mberi wosiya ino yanondotsvaga hamuna futi yangu ini handisi inorongedza ichifamba navo rugarenga rinoesu yarara ngatidzidze mashoko emunyengetero ndotode kudzidza mashoko emunyengetero kuti unode kubatwa sei toda kudzidza mashoko iwa ndichazvaringa ungataura kubva ndokupesa asi ndo kumbodzidza izvozvo toda kutaura mashoko kuti zive kuti izvatakanyengetera zvatakakumbira panapa zvakamira sei uye vamwe vakambozviita ndivanani zvakazodini vaita izvozvo tigozvishanda pano anani chakawana muri pano handiti toda kudzidza mashoko okuti mubvunzisise mwari mutsvarisise kwete kungotaura musikatsvarisisi toda kuti mutsvarisise nokubvunzisisa hausariwi kwadari mudzike here panapa muyari utobva panapa kana mwana wake pano kana mukadzi wake pano mubvunzise nekutsvarisisa mutudze chokwadi 12:6 matandiko apostori mausa apostori mutudze chokwadi nekuti munenge matsvarisisa hazvingotauri kunosikazvi kutsvarisisa zvinhu zvinode kutsvarisisa kubvunzisisa ndozvoite mashoko avanambosore pita kwai vakabvunzisa kuti nguva ndedu yei yakadi anakuzvierenga izvovo kuudzwa kuti iwewo ucharwara iwe denda iroro uchafanira kwakuti riini nguvai yemunotaura iwe kwakuti muna John ndomochazorera kwapera mavhiki mairi zvamatonge denda iwo vakatsvarisa nekubvunzisisa zvinode kutsvarisa kubvunzisisa ini ndakaba ndapanomwe mushatandadzokudaimoyoite ndakanga tiri mapopeti hapana yapo akanga tinewakadzatanga tinamo asi ndakandasumuka ndikati ngatikumbire mwari hazvinamata kuti handina profiti pano ngatikumbire mwari mwari unoita manijakwe tizive kuti munyenge tiri ndoshande basa pano kwakaedza ndisikazivi kuti kwaedza ndakangomira kudai ichiitaushanda zvakazvataura vonoko ndakwaruka kudzorira kwakutoroka mashoko emupostori pauro rugwaro